Zvakatongooma hazvo munyika yeZimbabwe. Panapa we don't want to waste much of people's time, but pane nhau yabuda panapa yatiri kuona kuti aiwa yatova mhosva kutoonekwa aiwa nevagari venyika yeZimbabwe uchisapota the ruling party ZANU-PF. Sanamira mashoko anobuda nyorwa panapa atinoona kuti aiwa vanhu vatopinda munhamo vatopinda busy notobva subscribe like on the bell icon. Tisangana paZim pane headline nomuda nakanyorwa kuti ZANU-PF MP dies. Panapa sana popinda munhau yacho zvizere tangoona aiwa comment section yevanhu siyabongoona iyi vanhu vanonyukuda vachiti aiwa very good, vamwe vachiti that's the beginning, vamwe vachiti okay, vamwe vachiti next, vamwe vachiti ngaafe. Panapa tipinda munhau zvizere vanobuda nyora chinzi Farai Taruvinga, a ZANU-PF Insisa North MP and a prominent gold dealer in Filabusi, Madebeleland South, has passed away at the age of 54. According to a ZANU-PF official, Taruvinga had been battling illness for some time. Comrade Taruvinga succumbed to cancer yesterday at his family home in Hillside suburb, Bulawayo, said the ZANU-PF official. Taruvinga's first passing has sent shockwaves through the community, with many remembering him for his contributions to the region as a legislator and businessman. As the news of his death spreads, condolences are pouring in from various sectors honoring Taruvinga's life and legacy. The exact details of his funeral arrangements are yet to be announced. Ndio mashoko tukuna panapa kuti vanhu vari kuita kufara pamusoro kwokufa vakomana ve the ruling party ZANU-PF vari kuonekwa kunzi aiwa ndio vari kukonzeresa massive suffering munyika. Panapa tichiona edetail iri kuda muZimbabwe inzi aiwa akanga ari smuggler, a dealer panguva inotiona kuti ndo now yesterday vanhu yavaiprotestera vachiti aiwa we are not fed up nezvigananda, aiwa they must respect kuti aiwa tete maZimbabweans zvekare, aiwa havafaniri kudya vega, zvinofanira kuitwa for the nation, munhu wese uwanwa equally. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, pina comment section medu mudze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.